I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Today we want to go in the book of Galatians, chapter 1, verse 8. Galatians chapter 1, verse 8. This is Paul saying, even we, or an angel from heaven, come and preach any other gospel than the gospel that we have preached, let him be accursed, or let him be cursed. So Paul even is saying, even himself come today and preach another gospel, which is contrary to what he preached to the Corinthians, to the Ephesians, to the Galatians. If he comes today and preach another gospel, let him be accursed. Even an angel from heaven, not from hell, from heaven, come and preach another gospel, which is different from what was preached, let him be accursed. So now ukaona ma scriptures iwayo kana kuti scripture iyi iri kutiratidza kuti nyaya iyi iri serious. Kaona pakupinzwa ma angels, kuti kunyange akasumuka ma angels, there are so many people especially here in Zimbabwe were claiming to see kuti hayo takaona ngirozi ikazonditi ndaenda pagomo, ngirozi yangu ikazonditi zvakati zviri contrary to the Bible. Utoona kuti munhu uyu kayo ane zvaakasangana nazvo, because ma angels aripo panyika. Kuna anonzi ma fallen angels. Remember the devil akadonha hanzi the chetatu chedenga, something like that. Paakadzingwa, anodzingwa ari one, akadzingwa ma angels anovata kuti madhimoni. Ndo raunenge wasangana naro richikubvisa straight pashoko raMwari. Saka ufanira kutenda, ufanira kutolerata any dream, anything, any visitation iri contrary to the word of God. Ndozvavaita in the Old Testament. Vaitiwo kana wasangana nechiono chako, waizonotaura chiono chako uri pane yainzi Urim Thummim. Then the Urim Thummim was supposed to flash zvauri kutaura. Zvikaflasha neUrim Thummim zvoreva kuti iwo zvauri kutaura zvabva kuna Mwari. I hope you are getting what I'm saying. So whatever you are saying, pane Urim Thummim yatinayo nonzi Bible, zvinofanira kuflasha neword of God. Whatever you experience ngaimite nema scriptures. Kana zvikasapinda imomo, that means it's from hell straight away. Washanyirwa neGehenna. I still remember a certain minister, can't remember one of the great men of God, akavisitigwa nemadhimoni church. Then what happened? The devil was wearing a crown and he was saying, I'm Jesus. Akati, I'm Jesus, something like that. And that man akati, no. The scripture doesn't support this experience. And my scripture anoti, we shall crown him. Saka iwo wauya une crown, who are you? And nobody realized that it was the devil and those demons teaser from him. So Jonathan, there are so many times that dofana kutry ama spirits by the scripture support yedu isusu kana kuti security yedu iri ma scriptures. But nongobva mushoko raMwari we become vulnerable. Does mean not Jesus angane ari Emmanuel, God with us. Anima powers ese edenga, with all the authority, with all the powers. But Terry, what did Jesus use to defeat the devil? He used the word of God. It is written. It is written. It is written. He never used some code, some whatever, fire, like what we are doing today. He never did whatever, tried to some magics on all those things. He just said, it is written. Many shall not live by bread alone, but by every word. And Izozwega, that was a weapon, a blow to the devil. And the devil, anakwanisa kumira, because he used the word of God to overcome. So kana the word of God rakamboshanda ku overcome in the when Jesus was on earth. We have to use that word again. But we are living in the generation where the people are no longer willing to apply the word. Atitombotaura kuti zvinhu zviri kutiteera izvi zvakamira sei.
We don't compare things with the word of God. Tinoshandisa ma-emotions nama-feelings edu. That's why people are following those people, are calling them apostles and whatever, and also not vanhu vari kuleadwa zvavo somewhere else zvisiri muma-scriptures. So unoona kuti there are so many things that are being taught or being done without being questioned. Zvikai zvino machechi ndiwa kutoita advocate for immorality, immoral dressing. Toona mai mufundisi ndowane akatopfeka trousers. You get it? And the Bible says it's an abomination in the sight of the Lord for a woman to wear trousers. Saunzoona kuti mufundisi wacho ndewekunyeba futi, maapostoro wacho ndewenhema, because hakuna true apostle anotadza kuona scripture or anogona kuona kuti aiwa paita moral decay. Zvinhu zvaitwa kubawa ndo zvakuitwa namai mufundisi. So you see kuti mai ava vakabva kupi nemurume wavo uye vari kuita nezvenyu. So you see kuti we are living in a generation in a lot of deception, but dai Mwari vatibatsira. Paul is saying even we or an angel come and preach any other gospel, let him be accursed. Hapana ane right yekuuya achizotaura kuti I know I can contradict or I can teach these other things. Zvinopikisana nezvakalewa foundation. Uyu murume akaleya foundation as a master builder. Aisa foundation yegospel kwatiri. Then we have to comply. We have to live by the word. Because many shall not live by bread alone, but by every word. Every word, not some words, but every. All scripture, 2 Timothy chapter 3:16, is given by the inspiration of God and is profitable. So we're living in a generation where the people are no longer willing to take God at his word. But toda kutora opinions, kuchechi kwedu, kwakazodai izvedu. It's not about your church, because your church is not going to stand in heaven. You are not going to find your church or during the judgment. God is not going to judge the world by this church, the Catholic Church, by the Protestant churches or whatever. He's not going to judge the world by any church. He's going to judge the world by the word. And now we're living in a generation yevanhu vasingadi shoko racho. Bontoona vamwe vachitotaiwa munya chimunya. Shoko raMwari manje rozoita chimunya. Hausi kuona here kuti confusion inenge yangobata vanhu. So dai Mwari vatiitira zvakanaka, Mwari dai vatikomborera, tadzokera pashoko raMwari. We have to value the word of God. So Paul ari kuti ye ndaleya foundation. And ari kuti kana mutumwa akauya akapikisana nezvandataureni, ngatukwe. An angel toburuka chaiko chaiko. Akapikisa zvandataura, ngatukwe. What kind of a man is that? Because I thought my words ari kutaura aupuwa naJesu. Acts chapter 26 verse number 13. Anosangana naJesu, anoti ndakadonera pasi. Zvikanzi ndimani kweshe, zvikanzi ndini Jesu waunotambudza. So uri kuona kuti arikuratidza kuti Jesu akazviratidza kuna Paul. Noti ipapo chete zvikanzi ndichatoramba ndichizviratidza kwauri. So that means Paul aitongowa nema experience ekuti Jesu vaiuya vachiminister to him, vachimupa zvokuti andotaura nekundoparisa. Saka asi mawords aPaul amemuchiramba vaya vari kuti Pauline doctrine vetheology vaya vakadzidzisiwa kusatya Mwari. Because some of these so-called theological schools are making people worse kuvaita vana vegehena kaviri, because they are training them to not to value the word of God. Just tore for granted, no, let's start this, taking the word lightly and saying, these scriptures are inspired and these are not inspired. But let me tell you, what you need is the word of God. All scripture is given by the inspiration of God, and you should take it as such. Mwari vakuitirei zvakanaka. God bless you. Ngatizivei kuti even an angel come and preach any other gospel, Paul is saying, let him be accursed. God bless you.